Munamato wakapfupi wazodairwa naWicknell Chivayo. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yakapfupi uyo apiwa zvakare another Toyota Aqua pamwechete ne$3,000 pamusoro naWicknell Chivayo mushure mekunge akumbira imwe mota achiti yaaive nayo akaita nayo tsaona kana kuti accident. Pa$3,000 yapiwa kapfupi pamusoro iyi audzwa iye kuti $2,000 ndeyake yekushandisa, then $1,000 ashandise pakuisa mota yake painsurance. Wicknell Chivayo azivisa kapfupi kuti aende anopiwa mota yake, apo anyora iye paFacebook page pake kuti wadiwa mwanangu kapfupi, ndinotenda tsamba yako ndakaiona uye nekuitambira murudo rwaMwari. Chokwadi mwana asingacheme anofira mumbereko, hauna pawakakanganisa asi wakaedza kuisa chikumbiro chako wakazvininipisa. Vamwe vakakutuka, vamwe vakakuseka, asi zvokwadi kune mhepo yemadzinza isingade kuona chakanaka chichiuya muupenyu hwedu. Mukira mangwana kuna madzibaba Chipanga unopiwa imwe Aqua sekukumbira kwawakaita. Vachakupa neimwe $3,000 pamari iyi. $2,000 ndeyako, imwe $1,000 enda kuNichols Diamond FBC Insurance kana CBZ Insurance wovakumbira inonzi Comprehensive Insurance yemota yako. Vanowanzoti between 5 to 10% value yemota yako. Mota ndeye $9,000, so $1,000 yakatowandisa insurance yegore rese. Unotanga wapiwa bhuku rave muzita rako, wapedza kubhadhara vanokupa cover note, wodzokera kuna madzibaba Chipanga wonotora mota yako. Ndinovimba ndazadzisa zvawakakumbira nekuti kumasowe takanzi chinotanga itsitsi nerudo kozouya kunamata. Zvimwe chete kuZanu PF tinoti pamberi nekubatana. Ndatenda, enjoy your car. Uku ndo kunyora kwakaitwa iko naWicknell Chivayo achinyorera kapfupi kuti anopiwa mota yake, achimuudza zvekuita kana achinge atora mota yake. Tiri papo mune imwe nyaya, ndine nyaya yemurume uyu anonzi iye Herbert Chamuka anotungamirira bato rezvematongerwo enyika rinonzi iro People's Unity Party. Ari kutaura iye achiti Zimbabwe iri kuda inclusive government and hatina kwatinoenda naPresident Mnangagwa pamwe chete neZanu PF. Saka Zimbabwe iri kutoda inclusive government ndokuti nyika iende mberi. Muri Zimbabwe nyaya dzakaita seidzi handidi kuita sendinowedzeredza, ndinoda kuti muzvinzwire moga. Pari zvino ndinoda kuti munzwe vaHerbert Chamuka vachitaura, asi mapedza kuona this video ndoda tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini ndaenda. Pamusoro iyi vana veZimbabwe, zita ndini Herbert Chamuka, mutungamiri webato rePeople's Unity Party. Ndine chiziviso chakakosha. Chiziviso chandinacho ndechekuti Zimbabwe iri kuda inclusive government. Pasina inclusive government hatina kwatofa takaenda nebato reZanu PF navaMnangagwa. Havafi vakatibudisa mumatambudziko atakanangana nawo. Matambudziko atakanangana nawo inyaya yeeconomic crisis. Zimbabwe haina mari yayo kana kuti haina mari inotenga. Tiri kurilaya nemari yekuAmerica yaJoe Biden. Asi tikatarisa nyika yedu yeZimbabwe ina vazhinji vanoziva nezvemari. Saka kurudziro yatiri kuita ndeyekuti vaMnangagwa kudhara vachinyorerwa tsamba navazhinji. Tikatarisa masangano akaita sana Zimbabwe Council of Churches, vana People's Unity Party, nemamwe mapolitical activists, neve human rights, neve churches, vakakudhara vachikumbira vaMnangagwa kuti ngavapinde mu-inclusive government. But vaMnangagwa vari kuramba vakanyarara,
havasi kuda kuadhiresa nyaya yemubatanidzwa wamapato kuti pave nehurumende imwe chete tiende kumberi. Chinhu chavanomanyira kuadhiresa vaMnangagwa neZANU-PF ndechekumedza mamwe mapato achipinda muZANU-PF ivo vachiinda kumberi nebato ravo. Saka kureva kuti pati yeZANU-PF haina chido kana zvido zvekuda kusimudza vana veZimbabwe, but ine zvido zvekuumba bato rayo kuti iyo irambe iri pamusoro, asi irambe iri pamusoro ichinoenda kumberi ichikudzvanyirirai. Ndeupi mutsauko uri pakati peZANU-PF neRhodesian Front yaIan Douglas Smith? Nekuti Smith unonzi waidzvanyirira vanhu vatema, iko zvino neZANU-PF yaMnangagwa yakudzvanyirira futi vanhu vatema, nekuti havasi kuda kupinda mu-inclusive government. Chii chavanotya? Inyaya dzekuti kana vakapinda mu-inclusive government havazowani masimba ekudeclare kana kupasisa mitemo kana kuita zvinhu zvavanoda. Saka isusu sebato rePeople's Unity Party tatora stage kuti tiinde kumberi nenyaya dzekuda inclusive government kuti ivemo muZimbabwe chero vasingadi vachida. Saka kurudziro yatiri kuita kumwana wese weZimbabwe ndeyekuti tichakupai dheti rekuratidzira Zimbabwe yose muchikumbira nekuchema nekunyunyuta kuti toda muZimbabwe muve neinclusive government. Chero president pakaiswa dhongi kana gudo, so long riri mu-inclusive, isusu tinoaccepta kuti nyika ngainde kumberi iri mu-inclusive government. Kuzeki kwatiri kuti 2028 ZANU-PF inoinda, tinoreva nhema. Ma-elections akapera a2023, presidential elections yakaandaunzwa na 12 o'clock usiku vanhu vakavata, kureva kuti zvakanga zviri zvemurima. Kana kwakuri kuti vaMnangagwa vakawina ma-elections free and fair, sei ma-elections asina kuandaunzwa masikati? Saka isusu sebato rePeople's Unity Party takasara tine mubvunzo pama-results apresidents. Saka toda kukurudzira zvikuru kuti President Emmerson Mnangagwa, time is now yekuti vapinde mu-inclusive government, tipushe zvido zvavana veZimbabwe, kwete kupusha zvido zveZANU-PF party. Dai vaMnangagwa vaida kuita zvido zveZANU-PF vaikonoelektwa kuZANU-PF headquarter kusheki-sheki, kwete kuelektwa neZimbabwe yose. Vanhu vakavhotera vaMnangagwa vachida kuti vavandudze nyaya dzeikonomi, vana vainde kumabasa, vanasikana navanakomana, nyika yedu iende kumberi ibudirire. Saka ndoda kukurudzira zvikuru kuti vana veZimbabwe ngatibatanei. Toda kuita peaceful demonstration, toratidzira zviri murunyararo, tisapisa mabuilding, tisatema, tisarovana, tisatuka, tinosimudza maplacards tichiklema kuti vaMnangagwa ngavapinde mu-inclusive government. I thank you.